kutambirai Maximum Cruising ndiyo imusha wamasvika saka tati tionesane kuti zvakamira sei muone hama dzedu dziri muno mutorongo vana ava vari muno vakabva kuvanhu ende itarisiro yedu yokuti vachadzokera kuvanhu haisi shuviro yedu yokuti vanhu vanga vachifira muno tinokurudzira tichitarisira kuti nekuda kwaMwari vanhu iva vanodzokera mucommunity saka community achiri kutangira patiri pano nemi muchiuya kudai so ndimi the community muri kumurepresenta community patichazoita prison correctional service day yedu tiri kudaidza futi community ichiuya kuti titange the reintegration process yekuti vakomana vagodzokera mucommunity vachitambirika zvakanaka saka toda kuti imimi musimbisane navo vazive kuti mhuri dziriko kumusha dzavakasiya dzakamirira ivo kuti vayozovachengeta vanhu ivava saka tichange tichiinterakta navo muchitaura navo vachikuonesai kuti zvii zvakaitika movasimbisawo kuti vasimbe makore anoita achipera vakashinga futi mukunamati zvimwe zvinhu zvinogona kureruka nekuda kwaMwari tinotenda mufaro wakakurisa kwandiri kunge ndiri pano zuva ranhasi ndoziva kuti tinombosangana pakawanda ndogara ndichiuya asi zuva ranhasi izuva rakanongedzwa kuti tichinge tichisanganiswa saizvozvo mashoko angu ekurudziro ndeyekuti chese chinovinga munhu kune zvimwe zvinhu zvekuti zvinovinga vanhu zvinowira vanhu nekuti tese panyika panapa tiri vatadzi asi chakakosha ndechekuti mukutadza patinotadza tinogadzirisa tofambira kumberi neupenyu so kurudziro yangu ndeyekuti zvakakosha kuti munguva iyoyi ive nguva yekurifoma izwe kuti patinodzokera kumusha musadzoke kuna umani and munamato wangu ndekuti Mwari akutungamirirei pachezvenyu namatiranai pachenyu nekuti kumusoro kuna Mwari anonzwa minamato kubatana futi chinhu chakakosha nekuti chinobaya mumwe chinofanira kukuafecta someone mobhabhadzirana kuti upenyu uendeke handiti Mbeu taona chirongwa charongwa neZPCS asi mimi semuimbi ndofunga handizi first time yenyu here kupinda makadai asi ndezvipi zvirongwa zvamuinazvo zvoida kuzoshandidzana nevasungwa? Yes, first time yangu chokwadi kuuya pachikuruvi panapa but kutouya kwandaita seni initiative yandikuda kuti ndinge tichibatana nevamwe maartist mafellow artist tichiuya tichiwadzana nemaprisoners kunoku doing projects together kana dzingave nziyo kungave kuimba tose tichiexchange maideas chinhu chakanaka chaitwa neprisons yemuno muZimbabwe nekuda kwokuti mukatarisa mune vakawanda vanoimba mune vakawanda vanodraw not just kuimba chete vakawanda vanoridza saka exposure yoyo kamepo vakaramba vachitipa mukana wekuti tinge tichiwadzana navo tinowanawo maexchange programs ekuti tinge tichidzidzisana kuti tinoitawo sei kwedu iyo vanoitawo sei tichiwadzana tichisanganisana takadaro. Semuimbi wechidiki ndofunga tikuona vafana vamwe vadiki vana pondo vamauya nawo semaartist kugenre yako iweyo kune auriwo kugumawo here munyuwani sezvawakaitiwa understand kuti iwo wakagurumiwa naDr. Oliver Mtukudza nditi une vapfana here vauri kusimudzirawo? Vakawanda kwazvo. I've worked nemaartist akawanda vamwe vatoma well established artists vakapfuura nemaoko angu. I wouldn't say names but vakawanda vakawanda
vakapinda nemaoko angu nena nhasi ndine vakawanda vandoshinza navo mukana 7 band rangu I've got more than 15 to 20 people vari under the multi-tribe company. Saka I'm trying by all means. Of course, hatizokwanisa kubatidza vese nekuti dzimweni dzenguva ini ndichiri kuvakawo brand rangu saartist, asi ivo vashoma vanenge ndakwanisawo kubatidza kuti ndinge ndichipusha ndinoisa ruoko rwangu ndichibetedza. Ndepi message ungada kupawo hama dzavasungwa vakatarira izvezvi vari munomu? Ya ndoda kuti ngavapotowo vachiuya vachionana navo vachivaona, nekuti even padandichitaura navo mumwe unotonzwa vachitaura kuti ndichisoro message yakati saka tinokukurudzira kuti hozi hakuna munhu asingatadze pano panyika, tose tiri vatadzi. This is just a correctional place. It's not even kuti hanzi pane segregation inenge iripo, but tofanira kunge tiine pfungwa nemubatira pamwe. Thank you so much. Thank you very much. Vauya mukoma ndivo vanorova ngoma vanosimudza chaunga nyangwe boma kuboma. Yeah man, my name is Darlington Tongai Janje aka Dadza D. Tiri panapa pa Chikurubi Maximum Prison tichimboonana nevasungwa. It's my first time kupinda mkati kuti ndione vari mukati, ende moyo wangu uri kufara, moyo wangu uri kurwadziwa nekuti ndasada mboona experience, but at the same time chinhu chinongofadza kuono munhu, because mhosva inoitwa nemunhu, inoparwa nemunhu, but munhu haachinji nekuti apara mhosva. Pamberi paMwari tenda akangofanana, asina kupara mhosva neakapara mhosva. Vanava vanhu vanoda kuonekwa, especially kuonekwa kuvashanyira, because vamwe vanonga vari mukati ane kana more than 20 years asina kana munhu amboya kuzombomushanyirawo, kuzombomuona kuti how are you, zviri sei kufamba sei. So kwandiri ndafara kuti am one of vanhu akwanisa kupindawo kuti aonewo mukati, kwete kuti mune hama yangu kana kuti chii, vese vandaona muno mamuna hama yangu, asi automatically uchitopinda unotoona kuti ndiwe hama yemunhu anenge ari mukati. Zvakakosha kuti isusu kana tiri panze tizive kuti kune vamwe vanhuwo vakapara mhosva. Hazvironga naupara mhosva usiri munhu anotopara mhosva nekutadza. Vamwe vakatopindira jeri ravasina kutopara, vanoda kuonekwa. I just want to encourage vanhu vari panze kuti ngatowane time, nyangwe kusina hama yako, imbowana musi waunongopinda ungoda kumboona vasungwa, you'll be surprised. They are good people, very very good people. Vanhu vakatofanana neniwo vanobada kuinteractawo nemumwe wavo kuti pakamira sei panze pakadai so. Saka I'm very grateful kuti I'm one of the people vakwanisa kuti ndimbopindawo ndimboonawo vanhu vakurarama life yemukati. Ndichitaura nevamwe vangu zvakakosha, iwe unofanira kuzviitawo kana usati wambozviita. Kana uchiona kuti haunawo unoziya, chingopinda ungoona idzi hama dzedu idzi, tisu hama dzavo nekuti vanhu tikabzidane yamani. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Asa kuda kuti budenda una mambega kwachilodwa kumoto. Ku Christmas yasvika ikaya sikana gore rese tiri pano todyira futi Christmas pano. Inga zvanyasikana. Ini ndakatokukone munin'ina wangu. Zvinondashaya kana wakusira pamba. Munomboziva kuti nharaunda yedu imbavha. Mbavha dzarura. Isu pano takatodaidza magati eZC Security. Ndiwari kutosara akatichengetera musha wedu panapa. Shuwa here sir. Zvekutoti kana uchitoda izvozvizvi kuti usare wakachengetera pamba pako, unotovafonera izvozvizvi pa 0773 919 073 vanouya. Zvinoisi zvakutodaka imimi mbinga. Isana mai mumu tingazoiwa nepi mari yekuvabhadhara. ZC Security izvozvizvi ine maspecial offer efestive season yatiri. Alright. Zvekutoti kutovabata izvozvizvi, aiwa mitengo yavo yakanakisa kani, yakanakisa. Saka rega ndibva ndatongonofona izvezvi ndinodyawo Christmas nehama. Vabate kani mai munhu. Alright. Hama peshe uchiri pano? Ndichiri pano tandadoona. Gitara negitara here naiba peshe. Unoziva pamba panapa tiri kusiya paine ZC Security. Kana uchisiya pano paine ZC Security unoenda kunhu kwako kwese uchifara ukasunungudzira pamba pari right. Wapowa sarupu here nagadi. Hapana kana problem, boss tokuvanakidza this Christmas. Alright. Saka ndinega ndibva ndatonofonawo izvezvi. Dai matokasika kuenda boss tokudainzira igadha kakusecha yawe. Nei baba peshe. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Zita rangu ndinoitwa Kesia Masona, aka mchaneta on ZBC TV local drama.
isusu nhasi tauya infact tainvitwa nepresident correctional services vachiti tisangane kuti maartisti vasangane nemaprisoners towards nyaya zuva richazoremekedzwa remusi wa16 November apo pachange pachikomemoretwa World Prisoners Day. Saka ndopatiraunzwa kuno kunzi timbosangana nemaprisoners kuitira kuti vambofila Easter tinotimbodaidzwa tichitouya akasi kekutanga kuuya tichisvikonowadzana nemaprisoners. Izvi zvinoita kuti ivo vega futi vaite courage yekuda kubuda kudzoka kumba. Chinova chinhu chatiri kuda kuti vadzoke kumba. Uye kuti manakire zvinoita kuti kana wakasununguka unosununguka sei semasunungukira ataya tichiita pamberi pavo ivo vakagara kwavakagara. Asi apa tiri kuvapa courage kuti ngatidzokei. Isu tagara tinototoone mamwe maorganizations anouya kuno anotidaidza futi tichiuya tichivaentertaina, pamwe tinouya tichivaimbira, pamwe tinouya zvakasiyana siyana. Kana panoitwa macelebrations paya tinobatana wePrisons Band nesu vacho maartist ekunze tobatana pamwe chete kuti tivake chinhu chimwe chete. Apa zvinoda kuti upenyu haureach an end kana waunzwa kuno. It's just a way of being rehabilitated and integrated again into the society. Saka tinochifarira zvokuti chirongwa ichi hatiregedze kuramba tichiuya, ende kana paine zvese zvinoda kuti zvidiwe kana zvekureza mapedzi nei aiwa tiripo pakutozvimiririra izvi. Varipo vasungwa vane matarenda seamuinawa vari muusungwa, ndeipi message yamungavapa kuti varambe vakasimba kunze uku upenyu huchiripo? Aiwa ngavashinge vapedze, kune hope vakatozoita famous vapedza, and isusu hatiregero kuvatora muzvirongwa zvedu. Kana vachinge vabuda chero vada kuacta because I'm an actor, a musician zvese, kana even project management kuranwa kwemaprojects. Saka kana vabuda tajairana kutongova mbundira kuti uyai dzoka mwana wadzoka, tongoita seprodigal son kunzi wadzoka kumusha akangogamuchirwa nababa wake. Hello guys, my name is Erika Sabi, that's my real name. Rinozikanwa kuhurumende riri pachitupa. Then rebasa, my name is Empress Masina, from Bari. I'm a Zim Dancehall queen, so the Zim Dancehall mother. I'm so happy to be here. It's my first time. I wasn't expecting kuti tichatotambirwawo nevanhu vari mukati. Taitofungidzira kuti pamwe vanhu vanenge vari mukati vane usungwa vanhu vakatosiyana nesu, but no, ndatoona zvinhu zviri different. Tatonototi nhasi vanhuwo vari kutoratidzawo mufaro nekuti vaonawo vanhu vakafanana nesu. We as ma-celebrities kana vachitonzwa tichirira pamaredhiyo pamatv vanotofungidzira kuti tinorarama life yakasiyana navo, but tinongorarama upenyu hwakatongofanana. Ndafara nekuti tauya tavaonawo ende vari kunzwa kufara nekuda kwekuti kwauya. Also tinokumbira kuti kunge kune chirongwa chekuti isusu sevaimbi tigare tichiuya tichivaona. Also ndichi-encourage hama dzevanhu vanenge vari mukati meusungwa, potaiwo muchiuyawo kuzovaona so that vazivewo kuti tine vanhu vachiri kutirangarirawo pakurarama kwavari kuita, vanhu vanotoda kutorangarirawo nyange musinawo chamuinacho, kungouya kuzovaona zvinoita kuti vamwe vanhu mwoyo yavo nepfungwa dzavo dzinge dzichinyevenuka. I think ndizvozvo. I'm so happy kunge ndiri panapa for today. Bad man, me not go by them and me long time. Me not play with them. A friend of me not link with them. Me not figure the foot in a umpam them. Magoma teku bazura kunge huku. Manje toita mbiri sa tukuto diwa never kuru never di kunge chibuku. Vana vech korongava verenge mabuku. Yo. This is your boy Pondo to the maximum level, to the fullest, baddest and maddest and youngest. Pondo magesi mawana. Oyo kuna Pondo. Yes sir. That's it. You're the baddest and the youngest artist, Pondo. Ukichona sei kwa chirongwa ichi iwe mwana uchidikika ende nhasi urimo macho momo muchikurupi unochikudi? Inini hangu maonero ndiri kuita hangu kana. Inini semonero ndiri kuzvitaiwa muchikurupi boss vamu. Mune vakapara vasina chichichichi. Zviri right. Vanhu vafara vombochengetedzwa nakaita mwana kana musikazwa anorohwa, munhu akaba anosungwa. Saka zvinhu zvine zvitotidzidzisawo kuti in future yedu tisazoite sei tisazodaro. Saka teitodzidzawo maiziya. Saka ndongoti tichasangana navo vakomana vanenge varipo vachabudawo, haisi nyaya.
kusangana nawo mablazi edu madhara edu kusangana nawo vakasiyana siyana. Ungapawo vezera rako vechidiki vasina kuona zvaona zviri munomu kuti vasazopara vasvikewo munhu vapewo yambiro yaunokwanisa ngovapa? Ini ndinoti kumageto youths veage yangu ini nevamwe vanhu musabe kana kuponda kana kutora chemunhu usinokumbira kana ungaita zvinhu zvingori sili kana ita mafrauds aunopinda mukati zvakanakisisa. Inini sena hangu handichapari handitodi kana kupinda mukati bcause muno magetsi mawani. Zita rangu ndonzi Philip Gwaka ndakagara mujeri for 16 years 8 months ndiri mujeri. Ndakaurarama upenyu zvinopera, jeri rinopera. Chinongodiwa chete kuva nedirection, confidence pane zvose zvaunoita zvisiri zvako siyana nazvo. Ukapika jeri rinopera. Izvozvo ndakuita zvemagitari paprison day apo musi wa16 November nenditoripo nebhendi rangu ndichitoridza ipapo. Titotokoka kuti yaitiridza yaimundione ndichiridza music yemukati yatakanyorera mukati yaimuinzwa. Album launch musi wa29 inenge ichitera 29 November nechiloncha album same ipapo paDemview apo ndopane ndichilonchera. Ndati ndirilonchere kuDemview kunova ndokwandakakurira kuchikurubi, tongoti ndokwandakakurira ndokumbai atakaurarama upenyu. Boys zangu zvinopera izvi boys, ngatishingei chete. Vatariri vangada kuziva kuti pamakagara muno muchikurubi 16 years manga mapara mhosva yei uye chirongwa cheZPCS cherehabilitation chikubatsira sei vanhu vakaita semi vakabuda majeri nevachirimo kuti vanotarisira chii kunze uko? Okay, ZPCS after ndadzidza zvemagitari nezvemusic kubva muZPCS iko zvinhu zvari kundiita follow up. Vanofamba neni zvese zvandinoita ndinovaudza vandichiteta. Hani nhasi muri kuona ndiri mujeri mandakanga tichitogara titori nemainmates. ZPCS ndoyatendera ndinenge ndiri munomu. Even paalbum launch vanenge vakatondibheka serial. Okay, hama neshamwari dzine hama dziri kujeri, aiwa handi tinovaona jeri rinopera. Handi tinovaona hazviroti kusungwa wafa. Aiwa kusungwa pamwe kuchinja kweupenyu, kunzi chinja mafambiro aunge uchiita utere mafambiro anoenderana nesociety. So handi tinoona hama dzedu dziri kuprison. Nyaya musi wa16 tine munenge muone hama dzenyu, tenge tiripo tichikutandadzai tichimuridzirai magitari muchiona hama dzenyu idzi. Vanobuda hama idzi vane zvakawanda zvavari kudzidziswa kujeri kwako zvavachauya vachigona. Seni hama dzangu hapana izvo ndichaenda ndakuridza magitari, but now ndato music. Hakuna kupiwa mosha, never Kristo mulairo, hakuna kupiwa mosha, never Kristo mulairo, varume, Dio sumano, yakaitwa neropa na Jesu, kuti tiponeswe. Varume, Dio sumano, yakaitwa neropa na Jesu, kuti tiponeswe. Não,